Tinotenda zvekare masikati ano kusangana pasabata remusangano uno wematumba a2021. Tinoda kutenda netime yatakava tose mukati mevhiki nezvimwe zvidzidzo zvatakawana nemharidzo dzatakawana kubva kune vamaparidzi. Masikati ano tichatarira muchidimbu pfungwa inosimbisa chitendero chechikristu, isimba yekuuya kwaJesu kechipiri. Saka musoro wedu wenyaya uri kuti the certainty of an appointment with Christ, uchokwadi uzere hwevimbiso yekuti Kristu unodzokazve. Tinoona sekuti ndo nyaya yakatikoshera, especially kana tiri kurarama mazuva ano anogozha, mazuva ano eCovid-19 yatiri kurarama. Munhu usingazivi kuti mangwana ndiani anenge ariko, yatiri kurarama usingazivi, ukangonzwa kukosora wakubayiwa nemabayo wototi kuda zvandiwira. Izvo mberi uko kune tariro yakanaka vakomana nevasikana, kune tariro yakanaka vana baba nana mai yaKristu unouyazve kuzopedza matambudziko erino pasi. Regai ndikuudzei kuti kuuya kwaJesu kechipiri ndokuguma kweCovid, ndokuguma kwekufa, ndokuguma kweinflation, ndokuguma kwekushayiwa mushonga. Actually kuuya kwaJesu hakuna achasara ari pabasa. Vanoita matechnicians itoitaiko zvino asati auya, vanorapa varwere itorapaiko zvino nekuti Jesu ndiye chiremba wakatendeka, vanodzidzisa itodzidzisaiko zvino nekuti kana auya ndiye mudzidzisi wakaperera. Saka hapana vanopa magetsi, kurumidzai kupa vanhu magetsi iko zvino nekuti chiedza chamangwanani chinenge chauya. Vanopa vanhu mvura, kasikai kupa mvura vanhu vezinwa, imbomirai kunyima vanhu mvura nekuti manje munenge masisina mabasa. Mvura yeupenyu inenge yorarama pakati pavanhu. Saka tikazvirarama tine pfungwa idzi dzinotibatsira kuti tione zvakanaka. Ngatitarisei pfungwa kuna vaTesaronika vekutanga chapter 4 ndima ndiya 18. Naizvozvo nyaradzanai namashoko awa. Nyaradzanai namashoko awa ndo vhesi yatichatarira, iri kutaurwa naMupostoli Paul kusangano repaTesaronika, rinova rimwe remasangano rakatangiwa naPaul. Sangano repaTesaronika rinozikamwa sesangano rakagamuchira vhangeri nemufaro mukuru, rikazivikamwa nerutendo rwavo kwese kwese, vachibva kuzvidhori kunamata zvifananidzo, vachinamata Mwari mupenyu, vachimirira kuuya kwaIshe unouya mumakore. Asi munoziva imimi kuti nguva ine maedzero ainoita hama kunyange nevaKristu chaivo. Tinoona isusu sangano repaTesaronika harina kutsaurwawo rikasasangana nenhamo dzarakasangana nadzo. Sangano repaTesaronika rine chivimbo netariro yekuuya kwaIshe. Reality yeupenyu yakatanga kuvasvikira, vakatanga kuona vadikani vavo vachirara, vakanga vatanga chechi vakatanga kufa one by one. Machechi elders akatanga kurara, vamwe vadzidzi vakatanga kurara, vakatanga kuva nemibvunzo yezvavakanga vatenda mazviri, kuti saka chava chinyichi, nekuti kufa, rufu chairwo, rune nzira yarunomutsa nayo mibvunzo yakawanda mukati meupenyu hwavanhu. Vakatanga kubvunza mibvunzo pamusoro pezvavakanga vatenda, kuti ichokwadi here kuti Jesu anouya. Nokuti musakanga masangano repaTesaronika iri Paulo vadzidzisa pamusoro pekuuya kwaJesu. Ndo sangano ratinoona isusu varume nevakadzi vakanga vatenda
vachienda kunobuda mabasa, vachienda kunotengesa minda, vachitengesa mapurasi, vachitengesa dzimba, vachiti hazvichisina basa. Takumirira Ishe wedu unouya. But vapedza zvose izvi, kufa kunoita sekuti kunogogodza pamwoyo yavo. Vakatanga kubvunzana mibvunzo kuti nhai shamwari, takatenda izvo here? Zvatakaita ndizvo here? Ishuwa here kuti kuuya kwaJesu is real? Saka munoona Paulo achitaura zvekare kusangano rimwe iroro, ndo paanodzoka otaura nesangano achivaratidza kuti zvamakatenda ndizvo. Kristu amene unouya, Kristu amene unouya. Saka Paulo unobva ataura kuti handidi kuti mushayiwe zivo pamusoro pehama dzenyu dzivete, nekuti Kristu amene uchaita sei? Uchauya, the Lord himself will descend from heaven with the cry and the command of the archangel's call. Vakafa muna Kristu vachamuka. Isu vapenyu vakasara tichabatwa tosangana naye tigova naIshe wedu mumakore nguva dzose. Ndiri kuti nini? Kana tikabvisa second coming mupfungwa yechikristu, chikristu hachina simba. Simba rechikristu riri pakutenda kuti Jesu anouyazve. Tapfuura nenhamo dzakawanda. Vamwe takamborarama mudzihondo tikabva, tikaenda mukorera tikabuda, tikapinda mui tikabuda, tikapinda muHIV tikabuda, iye zvino tamu COVID, vamwe tichabuda, vamwe vachasara. Asi Ishe amene musakangama, the Lord is coming very soon. David achitanangura nyaya idzi kuna mapisara maroti, musavhunduka, Mwari wedu haramba anyerere, kusvika rini akanyarara. He is coming to take his saints home. Saka chidzidzo chekutanga number 1 papfungwa iyi ndiye kuti our appointment is certain. Appointment yedu na Kristu ndeyezvokwadi. Kristu anouya. Kana achiuya, anouya ari Ishe, nekuti marudzi ose avatsvene kubva kuEden vakatarira tariro iyi. Vakatarira kubva kuEden kusvika patiri nhasi, vatsvene vose vakarara vakatarira tariro iyi. Saka Kristu haangakoni kuuya. Kana achiuya, anouya ari mambo, Ishe wamadzishe, achiuya kuzotonga nekuzotora vake. Saka Kristu anouya. Saka tiri kuti isusu vana vaMwari, mashoko anogona kutipa peace in a world isisina peace. Mashoko anogona kutipa rugare in a troubled world. Nhasi mashoko ekusimbisana nekuziva kuti Kristu unouyazve. Appointment iyi na Kristu is our blessed hope. History yose nhoroondo yose is marching towards that cosmic event. Zvatiri kuita zvose zviri kufamba zvichitisunda, zvichitiswededza pedo nekuuya kwaKristu. Ndokutaura kwaTitus chapter 2 verse 13 unotizo, this is our blessed hope. John chapter 14 verse 1 Jesu unotaura zvekare achitizvo, mwoyo yedu rega kumanikidzwa, tendai mandiri mutende muna Baba, mugotendawo nemandiri, nekuti mumba mababa vangu mune dzimba zhinji dzokugara. Ndinoenda kunokugadzirirai pokugara, kuti kana ndapedza ndigouya ndizokutorai, kuti pandiri nemi mugovapo. Jesu anamboreva nema. Tabata pfungwa yekutanga, tikadzokera kuchidzidzo chedu chekutanga, takati isusu vimbiso dzaMwari ndedzezvokwadi. Vimbiso dzaMwari ndihongo. Iyi ndoye dzimwe dzevimbiso dzakaitwa naKristu, dzatakamirira kuona kuzadziswa kwazo. Actually,
Kana tichitarira iye nhasi, tinoona kuti zvose zvakataurwa naKristu hapana chisina kuitika. Zvose zvakaitika, chasara kuuya kwa Kristu. Ndochoga chasara ichi. Saka the certainty of his coming is so clear. Regai nditi vana vaMwari, kubva panguva yaAdamu tichienda kuna Eve, magenerations ose nevanhu vose vaMwari vakatarira kumatenga, vakatarira to this ultimate fulfillment of this hope. Saka Peter achiti izvo, vimbiso yake ndeyezvokwadi, haanonoki, unouyazve. Regai titarire kuti Bhaibheri rinoti kudini pamusoro pekuuya kwaJesu. Torangarira isusu Jude chapter 40, Jude verse 14 kusvika pa15 inotaura pamusoro paEnoch. Akanga wari wechisere kubva padzinza kuna Adamu. Enoch spoke about that appointment. And Enoch akaona kuuya kwaJesu kechipiri kuchiuya kuzomisa chimiro chaMwari. Job akakuona akati izvo ndinoziva kuti mudzikinuri wangu mupenyu. Job chapter 19 verse 25. Isaiah predicted a day of victory for God's people. Isaiah chapter 25 verse 8 unoti izvo zuva iroro vose vachaponiswa vachadanidzira vachiti hoyo Ishe watakamirira auya kuzotiponesa. This is our Lord, we have waited for him. Ngatifarei maari nekuti ruponeso rwedu rwasvika. Saka Bhaibheri rinotaura pamusoro pekuuya kwaJesu. Maika anotaura pamusoro paJesu achiuya kuzomisa ushe pagomo dzvene. Micah chapter 4 verse 1. Zakaria unotaura about the second coming, achiona Mwari achiisa umambo hwake usingaperi. Joel unotaura about the outpouring of the Holy Spirit, which marks the preparation of the coming of the Lord. Joel chapter 2 verse 28. Zephaniah unoona the great day of the Lord coming. Daniel unoona zvekare Ishe achiuya dombo richizadza nyika yose. Daniel chapter 2. Kana mukatarira Old Testament yose iri kutaura about this. Chii chairi kutaura? Iri kutaura pamusoro paJesu anouyazve. Saka Old Testament is predicting what will happen panouya Kristu. Kuvadzidzi vaJesu, kuuya kwaJesu kechipiri haizi ngano, haruzi rungano. Nekuti Peter 2:1 unotaura zvakanaka pavhesi ya 16 kuti hatina kutenda ngano isu. Saka kuuya kwaJesu haisi ngano. Kuuya kwaJesu kwakavakirwa paevidence iri refutable, isingagoni kupikisana nayo, nekuti vari kutaura izvi vadzidzi were eyewitnesses to the life of Jesus. They saw him pagomo reMount Transfiguration. They saw him walking on the Sea of Galilee. They saw him raising Lazarus from the dead. They saw him feeding the 5,000. They saw him commanding the power of nature. Saka zvese izvi vadzidzi havasi ngano, vari kutaura zvavakaona. Saka maevents ose pakuuya kwaJesu zvinhu zvichaitika mukuonekwa kwazvo. Zvinhu zvinoitika mukuonekwa kwazvo. Hapana chingatadza, nekuti paakataura pamusoro pezvekuuya kwake kutanga, akauya, vadzidzi vakamuona, vakararama naye. Ndiri kutaura nevana vaMwari, vakaremerwa pamwoyo. Jesu unofanira kuuya. Kuuya kwaJesu will be great reunion. Achasanganisa varume vakasiyiwa vachichema vakadzi vafa. Achasanganisa vana vakasiyiwa vari nherere. Achasanganisa vana mai nevarume vavo
the second coming of Christ will do a great things for us. Kuvadzidzi, chiprofita 1 chisati chazadziswa ndechekuuya kwaJesu, nekuti zvimwe zvese zvaakataura pamusoro pazvo zvakazadziswa. Munorangarira ini pana Mabasa chapter 1, Jesu achikwira kudenga. Jesu achikwira kudenga. I like that statement. Jesu achikwira kudenga. Vadzidzi vakamutarira, mwoyo yavo yakashungurudzika, vakapwanyika, vaine mibvunzo yakawanda yavasina mhinduro. They received a direct assurance from the angels. Ngirozi dzakatumwa Jesu ari muchadenga. Zvakanzi varume veGarirea, munosimudzireko meso enyu makatarira kudenga. Jesu wamuri kuona achikwira kudenga achadzokazve nenzira imwe yamamuona achienda. Jesu upi uyo wakaberekwa muBheterehema reJudhea panguva yaSisa anodzokazve? Jesu upi uyo wamakadzwa achiparidza muGarirea unodzokazve? Jesu upi uyo wakaurayiwa pamazuva amambo Pilate akavigwa kunze kweguta? This same Jesus will come again. Saka tiri kuti kuuya kwaJesu is not a myth. Handi chinhu chichangoitika vanhu vakatsunzunya, but shoko raMwari rinotiudza kuti meso ose achamuona. Saka ngativambei takabata, tirambe tiri patariro iyi, nekuti ndiyo tariro yoga vana vaMwari yatasara nayo. Ndo tariro yatasara takabata. Hatina chimwe chikonzero. Saka muchiona zvakazarurwa chapter 22 verse ya 20 ichitotizo, even so come Lord Jesus, I am coming soon. Jesu anouyazve. Saka dai Mwari ukatibatsira, ndo yakava vimbo yechechi payakatanga, kuti yakanga yakatarira kuuya kwaJesu kechipiri. Ndo icharamba iri vimbozve yekereke yanhasi, nekuti ndo pane simba rechechi. Mwari anouya, haarambi akanyarara. Ndinoziva tine hama dzedu dzakawanda dzakarara munaShe. Musashayiwa zivo pamusoro pavareri, nekuti isu vapenyu hatingatongotangiri avo vavete. Saka kana Kristu achiuya nehwamanda neinzwi remutumwa mukuru, vose vakafa muna Kristu vari mumarinda vachamuka vosangana naShe. Isu vapenyu tichashandurwa tigova naIshe mumakore nguva dzose. Saka Apostle Paul unoti kusangano repaTesalonika, ngatinyaradzanei nemashoko avo, ngatinamate. Tinokutendai Mwari with the hope of the second coming. Tinokutendai kunyange upenyu ungatiremera, but tibatsirei kuti tirambe takabatirira pavimbiso iyi, so that we are able to see your glorious appearing in the clouds of heaven. Takutendai, takupai mbiri muzita raJesu. Amen.